mutambo watsvuka ropa iko zvino muri yeZimbabwe kusapotana nevanhu avarangova drama dzatongova nharo kwanzwa chingonziwo chiri kutotishanda navo mafanizi yacho. So iko zvino zviri kusangana nenyaya panapa ndango ndingonzwa ndikati inini manje nekutaurisa kwandinoita uko ndingainyarara drama mashiripiti simbi inoita mashura chaiwo. Iko zvine zviona ikanyaya panapa munhu ari kubuda ari kutaura kwaita bongozozo kurufu kweuyo anonzi Tagwirei uyu mudhara uyu ainzi Tagwirei uyu. So nyaya yakamira kana so ndaboda kutsvaka kuti ngosummarize apa ndaona kuti ndokunozosirira ndingokunzwisisa zvakaitika. Retired and controversial former Helen Magli Primary School head Herbert Horumo Zenkeya threw the cat among the pigeons at the high-profile Zanupf funeral on Tuesday when he told hundreds of mourners at the burial of Gutu Ward 4 Councillor Philip Garirai Tagwirei that he left the ruling party because it has lied to Zimbabweans for the past 45 years. He said Zanupf is full of deceit and regrets having been a member and apologized for his previous roles in the party. Zenkeya said he is a teacher and a Christian. As a Christian, he said he wants to go to heaven and meet his creator one day, but this would not be possible as long as he remained in Zanupf. As a teacher, he had a duty to nurture and groom children into responsible citizens, but one cannot be a good teacher and a member of Zanupf at the same time, added Zenkeya. The funeral was attended by top Zanupf provincial and district leadership. I was an active member of Zanupf from the time of the liberation struggle. We told people of a lot of lies that when we gain independence we shall till land using tractors, education would be free, government would provide decent houses for everyone, and employment would be for every citizen. We also said there would be democracy and justice in the country. These have all turned out to be lies. If at all, the situation is now far worse than before. I regret my association with this party and I apologize to the people of Zimbabwe, said Zenkeya. Tiri kuti vana vembwa havazosvinureka musi umwe chete umwe akukumbira ruregero parufu drama chairo mashura chairo zvakaoma wedu but pane mapoints ataurwa apa zvikanzi you cannot be a teacher uri a Zanupf member at the same time azvimake sense. Zvandibata yandibata point yo yanyasondibata pamoyo kuti zoti anza azviite unongochinecha vana kuti vave good responsibility. And the other thing chaataura futi chandafarira avari kunyazopupura kureurura kuti denga ndingatozotadza uri pinda because of zvinhu zvandakaita zvekushanda nevanhu ava ndichinyebera vanhu kuti zvoni kana tichinge tawina tikangogaina independence vana vachaenda kuzvikoro mahara tichakurimirai nematractor tichati munhu wese achawana imba mahara tichakupai dzimba government ichakupai dzimba. Nanhasi hakuna nyaya dzedzimba idzodzo hakuna akambovakirwa kana ukapuwa padingi chandikutoziva chekuti vamwe vakatotorerwa neminda yacho yaitonzi ikurwirwa iyo vamwe vakatorerwa. Indini nditori neproof yekwakatotorwa minda and I am bitter because vanhu veikoko ndiri kushaura kuti vakanzi vachazoraramawo nei. If you go to a place called Chisumbanje, pane kunonzi kuchisumbanje uko kwakuitwa zvemagreen fuel, endai munoona minda yakatorwa ikoko ikatodzoserwa. Vanhu vairarama nekurima donje cotton vachizvirimira chibage chavo mahectares nemahectares, but iko zvinezvi zvakazongoenda nepamwe minda yakangweri kana yatorwa kwakuitwawo zvimwe ikoko. Ende vanhu vacho havana kana mabasa avakambopuwa ane musoro. Vamwe vacho vakairarama situation yevanhu vanorarama nekurima vaya unorima chero wane 60 years unongosvingoenda kumunda uchitoita zvauri kuita zvezvirimwa zvako mumunda mako, but at this point une ma 60 something years chero basa racho achakuemploya ndiani chero kanzoda kuemploya. Ende vazhinji vacho vana vavo vanomboemploya vaitocomplaina vachiti makatotanga kutoemploya vana vevamwe vanhu vakabva kure kuroko. But onaika ndoka kuti nyika yacho yakarwirwa kwacho kwaitaurwa kuti zvichava better zvichava good for everyone. Chii chakazoipuwa vanhu vakaitirwa ndo zviri kushayikwa kuti saka vanhu vari kucomplaina vari kurwadziwa. This man anyatsobudisa chokwadi chizere anyatsochibvondora parufu ipapo kuti waka inini hapana pekuti ndingapinda denga as long as ndikangofa chete nezvinhu zvatakaitira vana veZimbabwe tichivanyebera hanzi takanyeba zvisingaite. Iko kunyeba kunofanira kureururwa.
ukaona munhu akureurura akura kudai ko kuzoti vamwewo vechidiki vekuti vachitorimo vachitototanga kutonika umwe ari kutofa akaruma mazino achingofa nayo pati iyoyo. But kwekupedzisira kwacho shiri painofa zvinozongonyadzisa. Look at Chings, mudhara Chings Chingaira, mafira akazoita acho unozoti kunonzi kufa wamukunyadziswa pasina kana chinobatika chekunzonzi akaitirwa. But look at the guys vari kubenefita izveso. Ana Tagwirei vakarwa hondo inonzi chii ekupi, vakairwira papi. Ana Chivhayo vanozivei nezvehondo, but ndo mabeneficiaries. Hatimbofe takakompea, hakuna kana one wo veteran watinokompea palevel remari nana Tagwirei vaya kana nana Chivhayo vaya in terms of kubenefita zvinhu zvenyika zvacho. Saka toti takaita chii, totarisa izvozvo futi totaona kuti right varungu toti vaimbodzvanyirira vanhu kubva apa nekusvika apa nekudai so. But onaika vanhu vakatokwanisa kutowana dzimba vakatodziwana nguva varungu yacho iyoyo futi. Ndo vamwe vamunotoonawo vakakwanisa kutozoita dzimba dzamunonyanya kuona dzemuHarare. Izvesvo enda unotraya kutenga land yacho, enda unotenga stand yacho muHarare uzouya uchitiudza kuti zviri kuwanika nyore nyore. Ukatonzwa vari kutoti takazongoiwana stand takaiwana zvenyore nyore, vari kungoitirana zvenhano zvisina kana kuti pachapfuura pachiitwa kana pachapuwa munhu matitle deeds. Kungogarisana ipapo zvemusoro wavo zvekuti anytime is tea time. Vakangomuka vakabohwana nethat political party vanonomuka vachibviswa. Zvese zvekunzi zvimastands zvekunzi vanhu vari kungopanana muzvimabani muHarare ndo yanetsa zvakanyanya. If you go kumaplaces like Kuwadzana, if you go kumaplaces akaita sana Harare South, maplaces akaita sana Glenview kunana Churu, kungotambidzana zvemusoro wavo. But deep down mumwoyo mavo vari kunyazoziva kuti panapa tiri kungogarirawo kuti tingonziwo tatongowana pekutongosiya hope. But zvekuti ungatosiyira mwana inheritance uchitoti mwanangu ndakatokusiyira imba hazvitembeke. Like zvakaita vamwe vanhu vaishanda nguva yacho iyoyo yekunzi varungu nechinji vakakwanisa kutosiyira vana vavo dzimbawo dzemutauni. Tine nzvimbo dzakawanda dzekuti tinokona kutodzinongedzera. Endai tingatotaura dzakawandisa kunana Mbare, kumalocation hatichatotaure malocation kwese kunana Glenview, Glenora. Vanhu vakatobenefita mabeneficiaries. Ukatarisa izvozvo hapana kuti ini saka pana ndakazopatenga kudai so netumba tukavakwa kuti twaingovakirwa kuti macorehouse tocho but papatoiswa magetsi kwakatoserviswa wakutomboita life yako uchirarama. Vakabenefita not these days. But unongochiudzwa kunzi aiwa takatoenda kunorwira nyika yekuti zvinhu zvinake. Handifungi kuti pana ari kunakirwa nezvinhu zvacho so far. Ndo nyaya dzimwe dziri kutitemesa musoro. Saka inini ndangoona mumadhara akadai so maovetena kutaura kuti isusu takangoudza vanhu kuti zvikangonaka chete tichadai so, tikangogena independence tichakuitira izvi pasi paka zvakangoitika nemaoveteran vamwe vacho vaitorwawo navo vacho vakatovharwa. Tingati kuvharwa kuti kutsindwa kana panonzi pabuda dhiri wonzi tichashare nawo zvakakwana uchawanawo zvinobatika. Vazhinji vacho hapana chinobatika chavakawana. So ndo masituation andiri kuona andiri kusangana nawo panapa. But muri Zimbabwe handisida kunyanya kupedza nguva yakareba ndiri panapa ndichitaura. Ndoda kungozivisana nemi zvekare ndisati ndaenda kuti kana uchinge uripo pano uchida kuregisterwa company wobva wavhurwa FNB business account. Ndauya naSawira mukuru Owen weEducation Research, uyo ndiye ari kuzviita paSouth Africa panapa. Usamboswera uchimbonyeberwa chero kana uri kunze kweSouth Africa zvinoita futi. Huya batai Owen mufonere nhamba dzake ndazvikuisirai pascreen. Motaura naye anokwanisa kukuassistai, anokwanisa kukubatsirai pane zvinhu zvamungange muchida muri kwamuri ikoko. Contact him pane nhamba dzandatokuisirai pascreen. Mutaure naye. Maprizes akachipa handisi kuzotaura price because anozotadza kurara. And the other thing vanokwana noti aiwa but ko ndikambotira ningangwana kunondiitira musandibvunze nyaya idzodzo. Kana ukazovharwa kunonga wavharwa kusazondinetse. Inini ndiri kurekomenda Owen weEducation Research kuti ndiye anozvigona anogona kukuregistera company okuvhura FNB business account usina work permit kana study permit. Saka inini ndiri kungoti mubatei, taurai naye, torai mascreenshot, torai namba dzake, mutaure naye, zvimwe zvese ndatopedza.